Say guys for the people. Saka guys, it's a nice one. Calculator pan. Guess what? I'm so excited. Look at that. So guys, for the people, guys, what? Domboshava for the people. Domboshava. Saka mwana kunoti ko muri 2 ikoko si chika kuti muri 4 muri chichichi. Saka washala papa mukomana mugona po. Washington. Vari busy roboka kuita zvinhu zvepapulani. Saka takapedza kwaserima kwatachita project yedu yeimba yagogo dendere tikasvika nezuro so batamhanya kuti tiwe kunoku tione panhu patikachita project yedu nababa vari vane imwe timu but vamwe vakamboenda kuofu saka tangoti timbotanga tatosvika tione kuti pakamira sei tendedzaona saka apapa padamboti futi pakliwe pese pagotemwa pachita kuti pange pachishandikawo mune zvakanaka because apanoda kuti uchida kufamba kudai unenge usangana nemuti wozviona hapazoshandiki zvakanaka zvamuri kuona apapa saka tina chimoto dokura kumashure baba ruva rapo tichipedza tobva tadii tobva taenda zvedu tondozorowo for the weekend tozobatana nevamwe pavari kudzoka saka guys ndingo wakufara because handambofunga kuti tichange tiri kudomboshava muzuva ranhasi sana alongside Washington ndiarapo munari kuseri ndiDiamond saka iro zigomanaro ndo rakata plan yedu yamuri kuona kuti vachishandisa apapo handisi kuziva kuti tichapedzawo rini kuno kudomboshava but tiri kuita kuti zvinhu zvinge zvichifambika zvichiendeka zvakare nezita rajesu zvinhu zvedu zvichaendeka mune zvakanaka munosa vanhu Washington madi famboinde kwazi saka tiri kumbopika mapoints edu yeplan yedu yatakati takarova iyi panapa so tiri kubatsirana namabhedha kuti apo saka patina baba ruva saka zvatachataura zviya zvakuti titombo mangwana tinenge tisiri panapa isande tazarapeka ona kuti uchida kuti uite zvokudhiga kana kuvaka wombotanga wavhunana nemuti neruoko hazvizobudi mune zvakanaka saka ipapo pada kutoti padrowe line ratoguma because panenge pachida kuti muti utemwe uyuyu saka ndo zvatatanga kuti dambudziko ratatanga kusangana naro izvozvi but anyway da kutendai nesupport yamuri kutipa mashemarienzi thank you very much imba yepanapa iri different from yatakaita kwaserima toratidza here kuti vanozoona yavakwa saka iyi ndo imba yedu yateti nayo iyi yamuri kuona kudai iyi ndo imba yedu iyi ona zvakaita imba yedu iyo ngatichivhara vanhu vazokopera plani yedu vanhu havazodi kutenga maplani saka guys ichi chibaba chemaplans ichichichi muchaona mamwe acho ni dzimba zhinji kacho ndianenge achitidhorera maplani isinongomudza kuti wachi client yedu yati iri kuda imba yakaita so saka uyu semunhu wakaita degree remaplans edzimba ndimi vamaplans aka mune muchinzi chi town plan mune muchinzi chi mune muri baplana uri town plan here town plan wedomboshava here town planning town planning azoti nawo uziri town planner munhu profession ndio ino town planning right saka iye ndiye akatidhura takangomba mapictures esa takapuwa neclient saka ere net kakazhinji kacho ndakaona kuti vanhu vazhinji vanogona kupa picture kuti ndoda imba iyo so tezoudza wacho kuti wona imba yedu washi semunhu akaita maplans
ekuvaka dzimba uyu towanzoti kana pabuda zvakadero munhu ati papicture tinotaura nawashi toti washi imba iyi ndanzi ndo irura naclient but manje inini handisi kuona kuti imba yacho nikumashure kwacho yakaita sei tongoona front kana kuti munhu anenge angotora screenshot papinterest kuti ndoda imba iyo kana angotora picture paindaneti kuti ndoda imba iyo hatombozivi kuti yakakura sei yakaita sei saka washington ndobanozoti no waright picture ndaiona but imba iyi takaitarisa atoda marumu mangari yonzi inoda kavanhu marumu 8 zvokwadi hakuna imba inovakwa nepikicha saka sezvamukuona panapa kubva tichisvika kusvika izvozvizvi tine tichasa bepa iri tichiona madimensions edu tichiona kuti zvakamira sei bhozi dai izvoni tatisina planika hatingakwanisi kuita imba tichasa musoro wedu mozviona manje unoshandisa chiplani saka vamwe vanobva vafunga kuti ukamuti dresa plan obva vati no unoda kutoita sekutoda kutondiitisa apa imba inenge ne5 rooms oti ndangoona picture ndoda imba seizvozvi wachitaura chimbotsanangura nawo funga kuti pamwe ndikutaura zvisizvo chinozoitika ndechekuti ndabatizinowachi vanovaka sepapapa handimongona kuti vari kuisa mapegs so kana iplani manje wangoratidza munhu plani yepicture yeimba yawakanenge wakafarira vamwe havazogoni kunzwisisa manje kuti apo pane chii apa pane chii bcause mwaima kuti ndoda kuti imba yangu ibude yakaita seiyoyoyo but imba wakatoitarisa unotoona kuti imba yekunzi ida kuti ibude yakaita seiyoyo iri 4 rooms but iwewo pawakutaura kuti marequirements ako watosvika ku6 rooms already haichabude iri identical pane chi pane imba yacho yawanga wachifarira iyayo so zvinogona kuzotinetsei manje kuti mabhiridhi azongoshanda nepicture so isusu toita kutora tokuidrowa toisa pabepa sezvizvizvi takuchionesana manje kuti plani yako yakubuda yakaita sezvizvizvizvizvizvizvizvi yagarirwa pasi yaonekwa kuti ichabuda sezvizvi so zvatokuita panapa handimuona kuti advantage yekuti unovaka zvinhu zvako zvine machi zviri paplan ndechekuti pane mamwe marooms ekuti anonetsa kungogadzikira kuti for example toilet ungazogadzira toilet imwe yayo inenge yakaita kadikidiki so advantage yeplan manje unenge wangopika zvinhu zvakatorwa zvakaita pamameasurements zvezve zvine utopi nekuti zvakagadzirwa nevanhu vane utopi ruzivo rwavo useza unyanzvi right saka isi taa kuti manje like handimunoona kuti apapapa wotosa kuti olait bheki yedu takutosa tichasa mameasurements woenda kusaidi apapa wotosa kuti vhuranda richabuda papi tichasa bepa redu even pachange tichishandisa mudhiro wedu kusvika paslabing techingoshandisa this paper imba kuti achokwadi hakusi kureva nhema asi ukashandisa imba yekungoti nemusoro kuti apa chakati zvakawanda zvokuti munogona kuchinja kotozoti kana zviapa takati 2.5 yekwa takati 1.5 kana kuti takati 3 kana kuti takati kudii sai papa pari triki kuti unogona kuzoguma makangasa futi mameasurements saka kuita plani kazhinji ndokwatinokurudzira sezvizvi makusana neplani zvodhipenda neplani senge iyi yekunoadvantage yeplan ndeyekuti pakuzvaya maother professions for example vanhu vemafitted kitchen units maplumbers maelectrician mataila machi you can buy your materials uchishandisa plan anditi you can have your quotations uchishandisa plan kungoti apapa senge papapa nditisina maplumber nema-electricians totongoenda kuna uyu kuti honai apapapa tinyorere quotation yekuti panodiwa material yakaita sei kuti chinhu ichichichi ndozvozvikuzama ngotaura kuti padiwa material yakaita sei paroofing pangadiwa marata akawanda sei ushaisa quotation ushaisa plan pakutenga marata especially because pane section ine 12 meters so pakutenga marata papa you can ask them womakata the point ye 12 meters uzati 12 meters marata i4 then marata akatwa for example apa pane 4,315 so that marata achakatwa achipinda pa 4,000 mangani 12 meters mangani then achapinda pa point inoi mangani ndo advantage kuti inoshanda nezvinhu zvako chezvinezvi saka sei papapa indogona kufunga kuti imba iri kuda pila but pamwe mupfungwa mangu ndikufunga kuti ndakaona picture panga pane mapila maviri asi ikazenge yaiswa umu sei papapa pane mapila kana kuti 3 saka wozotaura apa paiswa ichocho changu achiti chipochi
Waona manje mapila anenge a3 aya zvese zvinongoziva kuti vanhu wetu kuziva kuti tichadai apapa makono edu akamira akadai. Saka izvozvo zvino zvatechikurudzira kunawo maclients edu achangada kudhira netimu dzangu ini dzatoshanda kazhinji imba yeko ikangoita more than 2 rooms techikurudzira kuti please ita plan ndokuti mangwana sazonetsa futi hamozviona manje. Saka kunouku tichange tichada tiri kudomboshava nerimwe timu maybe papa pakatapa pane kamwe program kachangoita special kemashemarens kwekuti tipewo someone Christmas presents maybe 1 room. Saka tichaona kuti tichazvifambisa sei because definitely we have to end the year with a bang. Saka ndo zvatikurongwa toita sei vanhu vepanapa tikangotoona kuti zvinhu zvedu zvaamuorder zvaida zvamiramira zvakanaka kwatiri kufungira kwacho kuti tichanoblessa umwe gogo zvisina kuvamirira zvakanaka tichaenda kunovablessa ne1 room chete maybe muchazoona taikoko. Saka we are still planning kuti tozvifambisa sei. Vamwe vangona kuti ko mashemareni this time hauna kuzoita imba yemushemari yeniwo 1 takamirirawo isu because kune vamwe vanhu vakatongomira kuti vanoda kupatna nesu kune such programs kozoita vekuti kumaprivate programs vayo kuti vanechiti ndoda kuti timu yako inge chiwe kwauri kunoku kudomboshava muchiita zvamuri kuita izvezvo zvese tinongozvigamuchira zvakare hapana chatinoramba. Saka ndo zviripo. Saka vamwe vanogona kuti ko baba ruva nakamota vana kuzorora sei. Saka panapa zvatatanyanya kuvinga zvedu tatoita setting out yedu taiita tatoona kuti tichaita sei zvinhu zvedu pano. Washisha mwari siya waita kameasurement rekuti pachaita septic tank ndikepapi 6 meters anongorova kudai nesoka we yacho vanongorova 6 meters kudai vachii vanondana rokudai so soka weendera ikadai kusasuka moto bokumbili. Saka ndizvozvo kamoto wambonozorora weekend yese wambofema nizi hawaizofa. Saka takumirira vamwe kuti vagoya vachijoinawo imba yedu takagadzirwa. Kune vamwe vanhu vaya vanenge vachiti ndoda kuti uye kuzotiitira asi vedu vemba mangu kumusha kwangu kwacho kujokoto hakutombosviki kana chii ende futi hapana chiripo. Tinokurudzira kuti uite sezvozvo hamozviona woisawo kebhiri rako vanhu vanowana pekugara tina problem nazvo nekuti kazhinji kacho kuzoda kutanga unotsvaga kumaraini kuti tokumbirawo zvepekugara kana kwana mbuya asisi vanasisi mumwe anegona ngasingadi kuti vanhu vamunyangadze pamba pake. Saka naone private project asi panhu pako pasina chiripo kana structure iripo kuri kunhu kwakaita sekuno kwatiri kudomboshava kwamukona tokurudzira kuti uise kebhini. Isusu hedu netimu yangu tinokurudzira kuti muise kebhini panzvimbo patinenge tichiinda zvinotisevha zvakawanda zvatisingakwanisi kutotaura zvimwe zvachoni but in most cases we prefer kuva nemakebhins pasite patinenge tichasei tichivaka. Ndizvo iri washi advantage yesaiti yekuva nekebhini patechivaka instead yekuti tinogara kwana vatete vemunhu wati kuvakirwa ndei. Akawanda dzimwe nguva mwana tanga kuti vanhu vako vakurojera uko havasi kudira mshere zvandoda kuti mabhiridha ako umwe akusvita 40 koza wanga wamise munhu kusvita 40 yakaya bozi kana kuita umwe unhu kana mumwe anoifa atachiimba asi hauzivi behavior yemunhu. So advantage yekuti mugara paside penyu you can also ita advantage kune murungu kuti metro yake anoziva kuti kana akatenga metro yake kawanda ine iriwo biti safe here because pane pachigara vanhu. So that's one of the advantages yekuti mburi pai adzimba kuti design ndaifarira imo mukati imomo. Saka manje vamwe pakuzofamba vachienda kunoona madesign saka mamwe pakuzofamba achiona madesign pepe anogona kudzoka kana na9 o'clock adzoka na9 o'clock kuda pamwe munhu yaya hama inogona isingazvifariri kuti vadzoka na9 o'clock mumwewo vamwe vanenge vachiti pamba pangu pakuitwa noise nekudai. Saka tinokurudzira kuti patiri kugara ipapo ndobva ngatitire noise yedu ipapo tichiita zvatinenge tichiita tiri ipapo hapana chakashata. Saka I think in this case mabhiridha angu ndo achanga achinyanya kugara zvavo panapa. Isusu tiri kudhuze nekuharare asi ndichange ndichiita up and down dzangu tichiuya tichimbomota kuti zvakamira sei handiti. Saka dai uya mbomhorosawo vanhu ungatopera moto zvousina mbomhorosawo zviona kuti ndetange ndakarebesa but ndiri kuya nazvo chamwari kuri sei kumashoko
Awa kwasiko kuri bhuku. Watiwo form 7 ke? Ah, kan. Wakomana wacho. Alright. Akunyara.